ini nakamira mune waisi nenyaya yakamboya mudare muno takakasunza izwi Phineas tine nyaya yakamboya muno mudare 7 years tikapuwa takaenda kuserekechu tikapuwa mbuya wekuzongeri vachinzi vatibatsira isusu wakatigezesa maoko wakati mimi zvinhu zvatinotoone papa nenyaya yedare retsvimbo dzasekuru dzakati dzinofambiswa zvakanaka wakati takugezai maoko asi mimi nzvimbo dzenyu muchadziona kubva ipapo takagara kuti tichidziona takudziona kubva kwazofa baba wanga wasara wanova baba wangu ini baba wafa wakafa gore rapera muna September inhangu ndandizipo handiri mukati meusungu asi baba wafa baba wana kufambirwa gata mhuri yakabva yangonoparara tichibva tatichafambira gata panyarazi mukoma wanakwanisa kuti kuuya tiri kuharare pane pakaonekwa hari pabasa pemunin'ino tikadaidza mukoma kuti mukoma yatifambe pane zvinhu zvataona mukoma wakabva warapa saka tatirike tinomhambungare nyaya kuno kuitira kuti tifambewo pamwe chete namukoma timbozwa kuti chii chiri kunetsa uye futi baba wakafa chii chakaitikuita kuti baba wati ukashayika ndosaka maona takaya ngenda mazodaidza Christopher ndo mukoma watutika wadaidza wakuramba kuuya wamwezi wanenge waripo ndiye mukoma wemumhuri here ndiye asara mukuru here mukuru wedu asara ndiwo mukoma wedu asara ndiwo mukuru kwatiri saka pakuwati tifambire pamwe mukoma wakuramba kuuya saka isaona tiende kunowananga tinogona kutadza kuita tatirike tiende kuri kudare tubatsirwa nedare tofambira pamwe chete sechimhuri Christopher hanzi ndiwe mukoma mukuru asara mumhuri saka tiri kuuya kuzochema kwauri ndatiri kuchema kwauri hausi kuti zvawo chii chikonzero pamusoro emambo pamusoro echenai ndifoka tichiuya pana nakurutorwa yetsvimbo inhau yakatofambirwa ikapera wachinditi inini ndine tsvimbo waiti ndine tsvimbo kusvika kusvika panapa asi imimi mambo mukatipa wamunoshanda nawo pano wakati ine handina tsvimbo tsvimbo hadzina kuti dzichawanika asi tsvimbo dzakati dzatoraswa napapa nyaya ikatonga ikapera ngatipa munhu isusu tikacheneswa nambuya watakaenda kuvhengero wakatondisimuka ukurudze Christopher haana tsvimbo dzimwe kuti ane zvazvo baba wakati tsvimbo ndakarasa saka inini nyaya iyoyo nhasi iri kungotaurwa sezuva rokutaura izvozvo izvi tikasvika tikazotorera papeace order nenyaya yekurowana kundirowa kwakaita ukandikandambudziwa zvese tikatora peace order ndo zvinoita kuti inini naiwo tisawirirane tisafambidzane pane peace order pakati pedapo pasina mapurisa ina handikwanisi kuti ndifambidzane newandapo kusvika baba wakafa iye arikuda kuti anga aida kuti paifambirwa pagata baba wairwara baba waitorwara vainwa mapiritsi baba wakarega wakatifoda mapiritsi ndochinhu chakauraya baba modari uraupindu pamusoro ichangamiri pari panyaya yekurwara kwababa wana baba mukuru wangu baba wawo iwawo nana baba munini vaitorwarawo asi gata rakangofamba saka handisi kuti kurwara kwababa wangu hakufambiri gata noti ndiwairwarira asi wamwese wakangofa waidika vairwara asi gata taingofamba semutemo saka handisiziva mutemo wazochinjira pana baba wangu pamwe pakafa pamaifambira zvakanzi chii kugata kwamai ndingangoti mutemo wedu wemusha wedu kuti tinongofamba pafiwa pese panofamba kugata asi pana baba ndo pazvabva zvamirira asi kunongwese kweni ndichikurawo wese hapana munhu asina kufambira gata iyo kudare kamambo chokwadi gata zvakanaka unge paine chakashata kana kuti zvakanaka paine zvisina kushata zvisina kunyatsa kunzwisisika
kuti pane vamwe vanonga vari kufungira kuti pane zvisina kunyatso kumira zvakanaka. Zvinotenderwa kuti vaonekwe kuti musha wakamira sei, kuti musakatodarozve mangwana chinodhanhira chichienda kune munhu. Nani kuti munogona kubatsirwa muri pamwe chete sababa, pane zvose zvaitika zvaakunanga kunewe nokuti ndiwo wamukuru wasara. Saka izvo zvinogona kudaro, pane zvichemo zvavo zvese zvinoenda kune mukuru. Tikari kutaura iye kuti ndakarohwa ndikatokandwa mudziva kuda kuurawa. Ndo zvaari kutaura kuti aisofamba izvozvo ndo zvakasaka kuti ugare kuTrongo. Kutaurwa yakatoitika before tisati kugarire kuno. Hapana zotoya kunowana kwakwati atofunda kuti tizotoinganira makazotipa mbuya waya. Takatozoe ndomba tatamaona kumashure asi takazotokwanisa kuendesa kumichi kudai tisingacharwani. Pisoda yakaiswa neiwawa ikazongesa ikese asisofa panosendenesa. Saka isusu omutundu zvaita kuti tisanange kumba kwano kuti kunozwa kuti pakamboiswa pisoda. Ndosaka tave mudare ramambo kuti tibatsirwe pasina anova munhu pasina anoita sei asi tichifamba semunhu. Ndosaka tazokwanisa kuuya kwamuri taona tega tinogona kusvika futi pakurwisana. Ndoda kutsika zvinotaurwa nemunhu kuti kuuya kuno kwataita tauya kuno kumutipo munhu wokufamba naye anenge akachengetedza murume kuti aregere kutya kuti tokwanisa kurohwa. Kana polisi iripo mutipawo inokwanisa kuchengetedza murume kuti kwanisa kufamba naye kana achitya kuti achirohwa. Aiwa, ipapapo matonatsa kana maya kwamambo wanatsa kuya kwamambo. Kwamambo ndokunoonekwa zvese muri pamwe chete. Of course hamufambi mega, munofamba nemapurisa. Kana kuti mwawo akachena kana kuti iwo mukati mwawo ndo wakatoipa zvinobuda ikoko. Ndinounzwisa taenda kuservimushuru hatisi kunyakunzwisa nyaya yacho kuti pane nekuti ndichinzwa urwere hwababa wako urwere hwemunhu anga akwegura munofungidzira kuti pane zvauraya here ndikuuraya mumhuri yenyu zvitipei maproblems amuri Kufungidzira kwakashata. tinzwe maproblems arimuni. Ndoda kutaura futi Changamire. Ndingatimbudzewo wamwe ndandanongedzera Changamire. Nunga izi family vana patonozoma 80. Wakomana chese kusangana nemaproblem atikufamba. Sanganisira nyaya dzetsvimbo dziri kubuda kuita dzekunzi tikurara nevanhu vatisingazivi wakadzi vedu hachatova kudzidzira. Ndozi hatichikumbira kufamba namukoma kuti tifambire zvinhu inotonzi takashota patinofamba. Zvinzi wasipo wakusariringa wauyi kuno tikubatsire dare renyu mese muri mudini. Saka kuzoya kuno kuti muti ko rodhi timbopinda mutipi timboobvisa mwangu. Ndokuti hanedza kuzvimbo. Okay, kwakutore Changamire. Kana muri kumutora kana makasimuka here. Kwakutore Changamire. Mubvunzo wangu uri kuti kumuriva isusu. Kutaura kwavari kuita kuzvirikora kuti vari kutopuma mukoma. Nenyaya yekuti vakauya muno hapana nguva. Ukavapa dhipi vakanodhipa. Pane 7 years. Mashure medhipi vakataura izvo here kuti toda kuti vakaenda zvinhu vakashupa. Vaimbomuudzawo here achiramba kuti vatozongouya. Saka zuva kuti mashure medhipi vari kuti futi uyo ndiye ane zvinhu ndozvavari kutaura here nekuti ndikuona kuti uyo ari kutsigira mutongo wamambo kubva kutanga ndo ari kufamba namo but ivo ava vari kuopoza mutongo wamambo kuti zvamakatonga muno mukati dhibhi ramakavapa ndozvazvitotaura kubva kuti harina basa.
kuitira kupindura zvitorwa vari kuti chiremba wakapuwa namambo ane zvaakasiya awavimbisa pane zvichaitika hazvina zvakaitika. That's why wadzoka kuna mambo mambo mutipa here mumwe tiendere mberi nenyaya yetsvimbo kana kuti nyaya yedu isina kupera zvakanaka asi mukufamba wega kwawakuita wakunzi hamuna kukwana asi wati zvine kuti kwane asi takakwanira tipa mambo kwakamboenda Ahora maka taura maka mzai zama matindi mai wani muri mai wani naye yakatumba muno ikakomana makoni ikapembedzwa mambo akati handidi kuzonwa futi neaichidzika futi muno wakomana vari against musoro vanhu iwari 10 havazi kuda kutonga nyaya asi vane chavakutsva Kuna ndokuita nyaya yedu patireketa ndiri davana vamotanga waenda kusepechi wamutojekesero because wagara kudara wakatopinpointa maunendozvita kuti muri vari pakati uyu haasi kuda kufamba nevamwe ndei zvikuru saka zvaasi kuda kufamba nefindi hawana kuti waende futi kun'anga kwechiri kuya kwawakabuya kuti wanyatogadzikiswe zvakanaka ndozvatokorona kuti mambo kudzokera pakuti mambo zviri kunzi here munhu wamakatipe mema haoni kana kuti akapromisa bhozi isi nhande hapana chinhu chakataurwa kana mapepa aripo ngaabude nhasi akanyorwa musi wakatongwa nyaya iyo ngaabude muverenge zvakanzi chii ndekuti imi tava tikutaura zvemashure ndekuti ini handina kuramba kufamba nawo ndekuti pane peace order ini handikwanisi kufamba newana ndekuti wakatondipima kudhara nyangwe uri mukuru munhu ngaite mukuru mumba make kwete kuti inzi mukuru uyu uyu mwana wakaba mnini mwana wakaba mnini kuti lokoba mukuru mwana wakaba mnini munhu yese wana baba wedu wese wakafa munhu ngamire nemba yake udangobatsira kwakutaura ukuru mumusha hauaplaiwa kuti unoda kuita mukuru unongounzwa Mwari kana kuti newadzimu kutoti ndiwo unosara wamukuru. Saka kana ukenga wasara wamukuru ndiwe wamuridzi wemusha. Saka awa kana wakada kufamba iwe usipo mukuru zvinonobuda bedzi kuti ari mukuru haapo. Kungowa kwako ipapo zvinojekesa zvinhu zvese nezvauri kupomerwa izvi zvinongobuda pachena hazvisi kumbondoka asi kana uri wakachena unonobuda kana usina unonobuda futi nekuti ndiwe mukuru ndiwe unotarisirwa futi kuti unge ine tsvimbo dzeukuru dzacho dzemusha wacho. Ndikuedza kutaura kuti chakaita kuti nditore peace order asi chendiri kurambira izvi panapa inyaya yekutanga wandirowa ndimukunzwa mambo ukatanga wandirowa tazoya kuno tapiwa wanoona namambo ndikadzikumbera hauna choinacho tsvimbo usinonadzo asi waiti ndine tsvimbo ndona nhasi pendiri kutaura kuti ipapo ndopendiri kurambira ipapo kuti nhasi wari kuti ziso ramambo harioni here asi Christopher tiri ipapo wanina wako wakawa mukuru nebaba mutaigorui wari kuti wane zvikonzero waruhwara zisinei kuti wakapembedzwa zvese vanhu waruhwara asina basa ravari kuita ango vanhu varungofamba ndinoda kutaura mudakatasana nemurume akataura zvaakataura ini ndiri kuti iye ane chigumbu chekuti akarohwa nevanin'ina vekwake but ndiri kuti vauya kudarira mambo security iripo mambo vachavapa mukana wekuti kana mambo vavati vafambe vanofamba uyu ane chikonzero chekuti akarohwa nevanin'ina kuti vafamba ini ndinongoona mutemo uripo uchizongoita kuti kana vanin'ina vake vanogona kana kuzongomuripira dare rinobatsira futi kuti maona mukoma wenyu akachena imi makamurova
chimuripira zvese zviripo ndosaka mutemo uyu. Saka iye hafanira kuti arambe pane kuti vauya mauya kudaro tichataurwa nedare ndo zvaanofanira kuti atedzere. Mambo wangu naomba kutaurwa na mukoma kuti wakarowa. Inani nakuwarowa asi ndakazoenda unodainanisa vanhu vanga varowana tauya panapa mukoma akarowana nani? mati Phineas Christopher akarowana nani? wakawanda tungotimba yese inini ndendisirepo asi zvadaro tauya panapa mukoma kuwaka wakaita wakaenda kupolisi unosungisa vaning'ina wasungisa vaning'ina wakomana wakasunga wakaenda kupolisi. Mambo wazoya panapa makatoti mukoma avaripe waning'ina pakuwasungisa kwawanga wakaita mukati wabvisisa munhu yenhorwa yekurowana iyoyo patakaenda kuseri kwechuru mukoma wakazozviwe wasungisa wana sei wadaro zvikanzi waitibatsira zvirikuda pazvizviri zvatinogadzira zvichireva waning'ina wako munhu kutiripirira kwakaita mukoma Mugaripo. Saju. Saka nawe yazoneta mama ndiyo yatuda kuti isusu matambudziko kusangana tochinzi bwirese munhu uchiti mukoma hande kuvhora saka isi tauya kuno vanhu vanogona kuwa protect nekuti hatisina pfungwa dzedu kwasine pfungwa dzekugadzisa musha saka hatisozwa kuti kana tiine vanhu vaitingarwe nawe asi chatikuda kucheneswa musha wedu nekuchenwa iwo wacho kwezi kana taunzi munhu asipo ini changogara kuti kuti pane panzasi indo mandatarisa kunhu asipo munhu aona mboma ndoasi Changamire. Ndinoda kutaura ndakatarisana naKristu sendiri mukuru wamusha. Musha ukanga wakakura zvinhu zvinoitika zvakawanda asi haugoni kunzvenga kuva mukuru. Vakuru vane tsumo inonzi nyoka urwani zvinhu. Waning'ina wako wadzoka kakwauri kuti mugadzirise musha. Nhasi ava ndo vari kutambudzika. Mangwana makuseni mwana wako iwe ndiye achatambudzika. Saka ndinofunga kuti musangane pacommon cause yekugadzirisa musha nevaning'ina wako ndozvinoita kuti dambudziko ripinde. Right, tinokuona pane ma-problems aripo pakati pemhuri. Ndo kubva kwavo mauya maenda kuna chiremba. Hapana kujeka mushe kuti ana mai wakaenda kwa mai iyo. Andini ndovasangamira inyambi kuti pane chimwe wakaita zvakati chimwe yapera handiti then musura mechimwe vane zvikadzi zvavari kuona zvekuitika munhu zvekuita kuti wachifamba wachiti mukoma wachifambe mukoma vanhu vari kuramba kufamba nawo pachikadzi kusvika kuona pamwe chete ndozvavaita kuti vari kuti mukoma ndiye ane urombwa here kana kuti chii dzinobatira kuti Mambo semataurara kuti mukomana pakanga pafiwa vanoenda kugata nini kutoti ndiani adakaromba kana ndiani muroyi ndiani kunongoenda kugata kundotsvaka kuti chii chikonzero chemusha sewamuwana vari kutoti isusu takungorara nevakadzi vatisingazivi ari vakadzi vedu hakusina chiro hakusina moto saka zviri mumusha zvese izvo mungu zvakaitika asi zvaazveibaba chikonzero batsiko yekuti tinofanirwa kuti waende kugata kana kuna chiremba. Unoti chii inini ndizvipone kungoti iwo kana achida kufamba kwakafanira angadambudzika
vachida kufamba handina kuvaramidza kufamba. Asi dai vari vachiti mambo uyu ari kumusafamba, saka wakati hanzi takazoona hari sezvo vari kutaura izvi, hari yacho ine hana ndombe uno. Saka zvakutotinetsa mambo, handichazivi kuti inini ndogarepi ndinongwa ita mamusha here handoita sei. Ane nyaya iri kutaurira kuti tsvimbo iri kunetsa nekuti tsvimbo dzakambofambirwa dzedze. Ava nemakristobha vachiti ari kuti tsvimbo baba vakanga vakaita sei vakarasa. Saka panogona kutadza kujekera wamwe pakuti tsvimbo kurasa kwavakaita wakarasa newamwe mhuri here kana kuti wangorasa pachaomba mavo. Panofanira kuti patsanangudzike kuti pakuraswa kwadzakaitwa dzakaraswa sei, dzakaraswa semhuri yese here kana vangotora mbamaobva vangoti vakabva ndarasa chimo. Vosara dzidziko dzemhuri dzemusha dzinoitwa pajekere kana dziri kuraswa dzinoraswa munhu ese achiita sei achiziya achiona. Saka nazvi zvokuti manje dzaraswa ivari kuti baba ndo vakanga vanadzo kuti vazodzirasa baba vachibva vadzirasa. Saka pajekere papa ndo panogona pari kunetsana vanhu ivava because vanonga kuti vakazviita negamba mani nei pamusoro ichakabiri ichokwadi tiri kutaura mazuru vanga asi vatoda kuti tipindure dare kutaura ribva kutaura baba vakarasa mupazise papo ndibaba wakire here kana kuti ndibaba vanhu dare karipindure rinyatsotiiaakarasa ndiraite mambo baba wakarasa ndewangu asi inini ndandisipo iye Kristofa angari wamwe wana wese wanga wasipo. Muri kuona pane nyaya wakazviita zvinhu zvawari tu nababa mukoma nababa wangu ini ndiri sedzibheni nababa handina kutodaidza zvinhu izvi wakazviita wari tu wazviita wari tu baba wachirwara baba wakasiyiwa mumota Kristofa nemuprofiti ndiwo wakanoisa tsvimbo matauriro aita baba handimurungu. Baba wacho vanototoiwa padzakanyatsoraswa hawana kupaona nekuti wakanga wari muviri akatorara mumota mamukoma Kristofa. Mukoma Kristofa nemuprofiti ndiwo wanoziva kwavanoisa tsvimbo. Inini festibhoni yapapa wacho handina tsvimbo yakapera papa kupera haina tsvimbo dzatakata tichazodziwana kana tageza maoko nanhasi hatisati tadziwana 7 years ago. Dzinowanikwa sei dzakaraswa mumeno ndinga gogo vaya matauriro vakaita ndini kutonera gogo wakabva nesu marisave munhu tikaenda kumusha wakatiudza kuti pakati penyu pana nechimbo achazonera gezai maoko after 2 weeks pana zvinoitika isu kuti hatisina mari tirivapanda tirisana mari dzekukwira malifti ndokuti tisvike pano pa7 years tichinzi tiri kumirira chimboti dziwanike pana anga ainacho zvekunzi dzakapera manyepo ya pamusoro chakanei ini chandinyange kuda kuti nditaure ndechekuti isu tiri kumbirawo mupurisa wokufamba naye akachengetedza mukoma ndikadzise musha izvo tapindana kudhara kamamba hamufambi mega. Saka tikuona kuti mambo zvimwe zvekutaurwa zvinonzi muntu uzodare mumba medamo tomushoma zvasidaro so nyaya iripo inyaya yetsvimbo yamakatonga ndo nyaya yetinodzunzwa panapa inyaya yetsvimbo yamakatonga namazvikunzi munhu wamakatipa mima pamwe habatsiri ndo maonero angu endiri kuti asi ino zvikugutsikana nemabatsiri akatiita. Saka matauriro ari kuita mukoma Kristofa ari kureva kuti wasina kufamba panoti tinebvu andobudze shoko ini ndikutaura zvitaurwanini kuti vari kuti pane zvakanzi zvichawanika asi zvinisozvo zvanzi zvichawanika nangasasa zvawanika zvichireva kuti munhu atakapiwa namambo ari kunzi haoni ndomaanditaurira ndomaonere kuita angu panyaya asi nini angu anoni ndakaona achishanda shoko rutorwa ruwarumavo kunyanya umu rati tsvimbo dzokunetsa dzakarashwa nababa vake naKristofa kubva vaenderera pamberi vachiti baba vairwara vakasara mumota yaKristofa. Kristofa nemuprofita wakandirasa zvasiya Kristofa ari kuziva pane tsvimbo.
saka varume vari kuramba vachiteerera Christopher kusaka nyaya yetsvimbo iri kutinetsa. Iwe Christopher, tsvimbo dziripi dzawakandorasha nemuprofita? Muprofita wacho vamakatorasa naye unomuziva. Ina ndaurasa tsvimbo. Baba ndiwo akarasa tsvimbo kana matongero baba andipawatakapinda akarasa tsvimbo. Namuziva. Inini handina kuendera kurasa tsvimbo, ndakangowaperekedzwa baba ndiwo akandorasa tsvimbo. Wakaperekedza kuti muprofita. Nemuprofita. Ndiwo akatorasa tsvimbo baba zvokuti baba airwara ndezvekunyika. Baba pana badi baba wakutanga kutaura kuti baba wafa. Baba wese pa 7 years wari wapenya nyaya haina kuti wakutanga kutaura kuti baba wafa. Ndokuti nyaya haina kuti yaita kuti baba wako baba takabva kuno. Pamusoro mama. Inini pakarasa tsvimbo nani. Ndini ndinamukoma ndiri mwana wababa wakarasa tsvimbo. Tsvimbo dzakaita muprofita akauya taina mara chechimwe chete. Tsvimbo idzi dzakandishamisa kana chinoshamisa nhasi. Tsvimbo dzakagara kumba kwana mukoma almost 5 years. Wakabva wazofa tsvimbo dzaimba kwedu. Asi muprofita uyo akanga akunamata nawo andi akazozwa kuti tsvimbo idzi dzakashata. Ndizowa kuti handida kubvunza kuti dzakashata dzakumba kwedu here. Pakati dzakagara kumba kwawo iwo dzadzisashata. Right, ndo mubvunzo wekutanga. Kozoti padzakaraswa tsvimbo mukoma wakatora tsvimbo nababa asi baba rwai takasara pamba wakaenda nawo apa. Amene wakanodzirasa tsvimbo nandiripo iwe. Ndo mashoko angu na. Tsvimbo dzakambogara kumba kwawo baba. Seko pakapa sekuti tsvimbo dzakabva kubawawo apa. Baba wazowa dzakabva asi dzakatogara kumba kwawo dzainzi dzakanaka. Dzakuma kwedu ndo pakazoya muprofita wangu ainawo wawo iwo nechechi yawo. Wakati ndo pakazonzi sikiri rakaipa kunzi tsvimbo dzinzi dzakashata. Dzakuma kwedu isusu. Ndidzidzoko. Zvikanzi nini mashoko esati ndayadziwa. Akanzi baba munini mwana kurwara kwamuri kuita. Zvinogona kuti tsvimbo idzo dzidzi. Nekuti tsvimbo dzabikirwa wakagore pagore pachiranya mbudzi munozozvigona here. Wakarwa sikiri rechechi asi pane dhiri yaita patsvimbo idzi. Izvinoona ndinoita. Mashoko angu ma. Uenda muchiri muzvinhu ngati umbondonzwa kuti zvakapera here kana kuti zvichiri pane zvichiri. Ndaiyo undooneka kuti pane zvichiripo here. Mapurisa edu ari pambanze kuenda nawo.